Mangwanani akanaka, tinofara zvekare kusangana mune ino nguva. Pane zvizhinji zvanga zviri kuitika mudzi nawo, zvine zvimwe zvacho zvatoda kuti taure nezvazvo nhasi uno. Zvikuru sei chiitiko chakabva kuitika zvino chapapa weRoma apo akavhakachira inonzi G Summit kuItaly mumazuva mashoma adarika. Nokudaro tinoda kutarisa zvinhu zviri kuitika munharaunda dzedu pasi rino, takatarisa zviprofita zvebhaibheri nokuzadziswa kwazvo. Izvi ndizvo zvatichange tichiita nhasi uno. Tichange tichitarisa zvakazarurwa chapter 17. Umo tichange tichiona kuti ichi chiitiko chekuvhakachira kwapapa kuG7 chinofambirana sei nechiprofita nekuti tava papi munguva. Nokudaro ngatitangei pavhesi 1 yazvakazarurwa 17. Nzira tichaonawo zvekare kuti zvinodyidzana sei nezvatakataura svondo yapfuura. Zvakazarurwa 17 vhesi 1. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe wakanga wane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Ndiro nomwe idzi ndidzo dzematambudziko manomwe ekupedzisira. Takataurawo zvekare svondo yapera kuti mvura zhinji iyoyo inomirira mandudzi zhinji dzinowanika muEurope. Tinodaro nokuti zviripo kuvazhinji kuti chiprofita ichochi chakauya mugore raAD 90 chiitaura nezveEurope, sezvo mvura zhinji kuvanhu venguva iyoyo yakanga ichinongedza Mediterranean Sea. Iyo nzvimbo inozivikanwa apo pakange pagere mhombwe huru inotaurwa nezvayo pamusoro peMediterranean Sea pachinzvimbo ichocho chiri nharaunda iri Europe iko zvino. Izvi ndizvo zvinozivikanwa kubva makore 2000 apfuura kuti ndicho chigaro cheRome. Saka zvakazarurwa inoendera mberi ichiti madzimambo enyika akaita upombwe nayo nyika inomirira United States zvikuru sei. Saka iri kutaura kuti kunyanya-nyanya United States of America madzimambo ayo ndiwo akaita upombwe naro. Navanogara panyika wakabatwa newaini youpombwe hwayo. Nokudaro pano tinoratidzwa udyidzano iripo pakati pemvura zhinji nenyika. Zvikara zviviri zvimuna zvakazarurwa chapter 13. Kwenguva ndefu kwakagara muUnited States musina kuwirirana zvakanyanya nekatoliki. Ndizvo maprezidendi eUS mazhinji akanga asiri makatolika, asi kwakawa nemairi chete akava makatolika. Wokutanga ndi JF Kennedy, uyo akazourayiwa nekupondwa. Umwe wacho wechikatolika wechipiri ndiye aripo iko zvino waJoe Biden. Izvozvo chinhu chinofanira kuti chicherechedzwe pachazvo. Asi ukama ihwo iko zvino ndiwo uri kutsanangurwa muna zvakazarurwa 17. Vhesi ya 3. Ipapo wakandiisa kurenje mumweya ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere namazita okumhura Mwari, chine misoro minomwe nenyanga 10. Uyu mutauro madunhurirwa unoseenzesa zviratidzo, saka tinofanira kuziva zviratidzo zviri kutaurwa kuti tinzwisise. Pano pane chikara chine misoro minomwe nenyanga 10. Nokudaro nhasi tichange takatarisa kuti zvii izvozvo misoro iyoyo minomwe nenyanga idzodzo 10. Nokuti munguva yedu yatiri nhasi uno taanazvo zvinobatika mumaziso kuti hezviwani. Nokuti inguva ino yemakore atikurarama chete apo tiine gurupu kana kuti chikwata chipi chinonzi G7. Muchikwata ichi ndewapiko vanosangana wachiita musangano
ndewabati wezvomwe here? Aiwa, wakuru wacho chaiwo wanotungamirira nyika dzakapfuma dzakabata upfumi hwepasi pano. Iwawo wakuru iwawo ndiwo wanodanwa wachinzi misoro yenyika dzavanotungamirira, heads of state. Kutaura wanhu wanobatika vari kuwerengeka kuti avo vanosanganisira Italy, Germany, UK zvichidaro. Kunyange zvazvo pangava nevamwe pakati pemisangano iyoyo, asi musangano iyoyo unodanwa uchinzi G7. Hongu haunga vari ivo wega vanopinda mumisangano iyoyo, asi tichaona zvizhinji nekufamba kwenguva. Saka nokudaro ngatiendei tione zviri muna zvakazarurwa 17, tione kuti nyanga idzi dzichabuda dzichirinzi chii chaizvo. Nokuti imomo tinowanawo tsananguro yekuti mudzimai uyu ndiani akatasva chikara ichocho. Nokuti iko zvino tinoona misoro minomwe muzvakazarurwa imomo. Si kuti zvibatike zvakanaka, muchiprofita mudzimai haasi mudzimai sekufunga kwatingaita, asi kureva kereke. Nokudaro ziso rinosvinura kana tichiona saizvozvi kuti pano mukuru wekereke ari mukuru wekereke iri mai wekereke dzese ari kutungamira wezvematongerwo enyika. Zvekarewo aka ndiko kekutanga kuti papa wanoshanyira G7 kuti wawe pakati pevatungamiri venyika. Nokudaro chiitiko ichocho chinotofanira kunga chiri chakakosha zvikuru. Ndizvo zvinotikwezvera kuchiprofita ichochi kuti tione kuti pano pane mudzimai ari pamusoro pechikara ichochi. Nokuti kana munhu akatasva somuenzaniso bhiza sechikara, ndiani anenge ari anoratidza kwachinoenda? Ndiye mutasvi waro anoriendesa kwaanoda kuti riende, nokuti ndiye anenge ari pamusoro paro. Nokudaro chiprofita pano chiri kutaura nemudzimai uyu kana kuti kereke. Chiprofita chiri kuratidza kuti mudzimai uyu ane simba rekutaura kunoenda chikara. Bhaibheri rinopawo zvekare dzimwe tsanangudzo dzinodomora zviri mudzimai uyu chaizvo. Vhesi ya4 inobva yati, mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshawa. Tine here kereke inoshandisa mhando idzi dzenguo? Zvedi tinazvo mukatolika zvechimiro chakadaro. Akanga akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera. Zvino kana munhu akaenda kuVhatikani anoona izvi zvirimo mukereke yavo zvizere. Chero pavanoita misa dzavo pavanosenzesa midziyo yegoridhe nezvimwe zvakadaro. Nomuruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe hwake. Ipapo ndinodawo kunongedza chimwezve chinooneka mumaitiro avo anopangidza kuti wakuru wezvekereke iyi wanoziva zvinotaura zviprofita kubudikidza nezvavanobuditsa muzviitiko zvepanyika, wachishandisa mutauro wechibhende. Somuenzaniso pano tinoona pamucherechedzo wezveutano gore rapera, World Health Organization, umo somumuenzaniso womufananidzo uno mune zvimwe zvinofanira kuti zvicherechedzwe. Chokutanga pane tambo ino yaanenge anayo mudzimai uyu inomumoneredza. Izvi ndizvo zvazviri mashure mekunge kwabva nhomba dzemadziwa asingaperi aya. Saka pano pane mudzimai uyu akamoneredzwa netambo iyoyi. Mungafunga muchiti inorevei iyoyi tambo yakasunga amai avo? Vanoti inomirira zvinosungiswa bhiza kuti ritinwe nomutyairi waro. Asi chokwadi chiripo ndechekuti idzi ndidzo tambo dzakasungiswa mudzimai kuti atinhirwe iko kunodiwa kuti aende mukufambiswa kwake. Zvine chekuita netambo dzeDNA dzakabatwa mukati mekubayiwa vanhu majekiseni ezvenhomba. Kana mukacherechedza inenge yakaita zvokumonana sezvo zvakaita DNA muupenyu hwevanhu. Mukazotarisisawo zvekare pane zvimwe zviripo mifananidzo yacho
Panguo yaakapfeka pane zvimwe zvakavanzika zviripo zvine chirevo chinotozivikanwa muchakavanzika. Somuenzaniso, alfa na omega aripo atinotoziva isusu muzviprofita zvekupera kwenguva muchiratidzo chemwanakomana womunhu. Kanawo miyu anomirira mweya mutsvene unogona kumuona zvekare saizvozvi. Mushinda iri kutaura zveDNA iri pamufananidzo iwoyu izvozvi. Ndizvo zvinoitwa neavo vari kuziva zviripo vari mukati meVhatikeni imomo. Vhatikeni pachayo ine chikwata chinotarisa zvinoitika mudenga wachizviona. Saka nhau iyoyi yezveutano ine chekuita zvikuru nekukontrolwa kwenyika. Muno musquare ino ukaipindurudza unotoona pane pikicha yealfa iripo, asi apa yakaitwa seribhoniwo zvayo, asi ine chimiro chealfa, alfa wemuchiratidzo chemwanakomana womunhu. Neomegawo inooneka yakamirirwa imomo muchipfeko chomudzimai yeyu, nesuwo tinozviona pano. Neichiwo chinogona kumirira kometi iya inonzi E3 muchiratidzo ichocho chemwanakomana. Ichiwo chova K2. Cetus muchiratidzo achidhonza DNA ye1. Saka pano kana zviri zvekumanikidzwa kwevanhu kubayiwa vachinzi vabayiwe, ndizvo zviri kuonekwa pano apo pari kudhonzwa DNA sokudhonzwa kwainenge yakaitwa muchiratidzo naCetus. Ukazocherechedzawo zvekare unoona kuti nechepano parutivi pano unoona hove huru inomirirwa muchiratidzo ichocho. Nokudaro ipapo pari kuratidzwa ukama huripo pachiratidzo chomwanakomana nechemuvengi pazviripo zvechokwadi. Cherechedzawo chimwe chinokosha pamusoro pano necheiko kuno kumusoro. Ichi chimbori chii chiri kuratidzwa wanhu chine denderedzwa ichi chiri kuoneka chiri nechepamusoro pana? Ndicho chingwa cheEukaristi chinoseenzeswa nemakatolika. Neiyo nzira zvinoisika pachena kuti uyu haasingori mukadziwo zvake, asi mukadzi anotozikanwa kuti chii, ndiani. Iyi ikatolika, iyi ndiyo kereke inopa Eukaristi kuvanhu vayo panyika pano pese. Saizvozvo zviri kuisa pachena kereke netyidzano yayo nekusungana kwayo nendudzi dzenyika, zvesayenzi nezveuchiremba serutivi rwebudiriro panyika, kureva urongwa hune chokuita nezveutano pasi pose. Saka vanoti utano kumunhu wose, nokuti ndo nyaya iriko kwazvino izvi. Uyu musoro unoseenzeseka pane kutaura zvechinamato, apo mumwe anogona kuona Mwari ari Allah, umwe achimuona ari Shiva. Nesuwo wezvechitendo chechokwadi tinoona Mwari ari Mwari chaiye. Saka vaMwari vanogona kuti siyane, asi wakabata zveutano inyaya inogona kubvumika nomunhu wese zvisinei nekuti ane chinamato chipi. Nokudaro zveutano zvinobva zvaitwa nyaya inobata pasi pose kusvika zvaachinamato. Nokudaro logo yavo inobva yati utano kumunhu wese, munhu wese kuutano, kusvikira zvasvika pokuti munhu wese ngaabayiwe, sezvinoonekwa nejekiseni riri pano iri. Nokudaro tichiendera mberi nazvakazarurwa anoti, pahuma yake, kureva mudzimai yeyo, pakange paikanyorwa zita rakawanzika, kureva kuti wanoita zvinhu muchiwanze. Iri ndiro zita: Bhabhironi, guta guru, mai wemhombwe nevanonyangadza wenyika. Amai ndiko kuti kereke, sezvatamboona. Awa ndaamai wemhombwewo, kutaura makereke asingaite zvakanaka mumaziso aMwari. Amai ndiko kuti guru racho ndo mukuru pavose, uyewo panyika imwe chete kereke iri huru padzose, umo makabva zhinji dzese. Asi amai vavo vanotsanangurwa sepfambi, uye vamwe vavo, vana vavo, navo ipfambisa ivo. Saka takatarisa pano tinoona vakuru vezvechinamato zvakasiyana-siyana, vanosanganisira vazhinji vemaungano anonzi echiprotestant, kutaura vanonyunyuta, kunyunyuta zvinoitwa nechipapa. Asi pano ukatarisisa uchaona panotori nemukuru kunyangwe wekereke inonzi ye Seventh Day Adventist,
kereke. Mukuru Diop tinomuona pano achimhoresana nomukuru weRoma Papa. Ndiko kuti kurara pabonde rimwe chete sezvatinotaura. Chikonzero kuchiseenzeswa mutauro iyoyo inhau yekuti Bhaibheri rinoti zvifewe. Katolika ikereke ine nhoroondo yakakurisa zvakanyanya kubva pamashure. Zvese izvozvo zvinodomorwa muBhaibheri kuti igone kudomoreka sezvairi, pasina kuipotsa kana kutaura zvisizvo. Nokudaro zvakazarurwa ichiendera mberi kuitsanangura, kereke iyoyi inoti pavhesi ya6, ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa rawatsvene uye neropa rezvapupu zvaJesu. Ndikati ndichimuona ndikashamiswa nokushamiswa kukuru. Izvi zvinozivikanwa kuti kubva kumashure kareko kereke yakanga ichiuraya nekushungurudza vanhu vatenzi Jesu Kristu, wavaidana kuti maheretiki, wakanga wasingafambirana nechitendo chekatolika ichocho. Zhinji wakapiswa nemoto mikuru, wazhinji wakanga wakatendeka kuna Mwari. Avo vaiona zvizhinji zvaiitika mukereke zvisingafambirane nezvinyorwa zvaMwari, sokubva kwazvinoita kuna Jesu Kristu. Nokudaro kereke iyi yakava simba rekushungurudza vatsvene nekuvauraya kwenguva refu zvakanyanya. Ndizvo zvinodomorwawo zvekare muzviprofita kuti akanga akanwa ropa ravatsvene uye kuti akazviita kwenguva yakareba zvakadii. Izvi zvokuuraya wakanga wari paidi muna Jesu Kristu. Cherechedzai apo Johani anotaura, anoti ndakashamiswa nokushamiswa kukuru, kutaura kwekuona kwaJohani uku. Zvinotaura kushamiswa kwake kuti aitipa aizviona aiti zvino chiko izvi, zviiko izvozvi zvese izvi zvandiri kuona muchiono chandinopuwa natenzi Mwari inini Johani. Saka ari mukushamiswa ikoko achiti zvese izvozvi zvii, zvino ngirozi inouya ichitaura naye. Mutumwa anomupindura achiti pavhesi ya7, ipapo mutumwa akati kwandiri, washamiswa neiko? Ndichakuudza zvakawanzika zvomukadzi, zvechikara chinomutakura chine misoro 9 nenyanga 10. Nokudaro mutumwa anopa kuna Johani chiono ichi, asi anomupawo zvekare tsanangudzo yazvo kuti zvii izvozvo zvaanoona zvinomushamisa zvakadaro. Chine misoro 9 nenyanga 10 izvozvo. Mutumwa anotaura shoko rokuti, ko, unoshamisika seiko? Chiko chinokushamisa paizvozvi? Kunge zvaakanga aona ipapo zvakanga zvisiri izvo zvinoshamisa zvikuru, asi paine zvimwe. Saka anoti, ndinokutaurira ndichikuratidza chaizvo zvinoshamisa zvemukadzi uyu. Ipapo ndipo paanoendera mberi achizotaura mavhesi anoteera achitsanangura zvemisoro 9 nenyanga 10 idzi. Anozvitaura nenzira yatakatombotaura nezvazvo mumavhidhiyo ari pamashure yatisingakwanisi kupinda mazviri iko zvino. Asi chiripo ndechekuti zvaonekwa pamashure hazvisiri izvozvo zvakawanzika ndizvo zviri zvakubuda iko zvino. Ndizvo zviri kuratidzwa mumatenga iko zvino pamaringe nemavhesi azvakazarurwa iyeyo. Zvinozotsanangurwa nemutumwa pamberi, asi iko zvino tichasvetuka ipapo tichitarisa zviri kuitika kuG7 nekusatswa kuchiprofita izvi. Saka tinodzoka kumashure tichitarisa vhesi ya12. Inoti, nyanga 10 dzawaona ndiwo madzimambo ane 10 achigere kupiwa ushe, asi achapiwa simba samadzimambo pamwe chete nechikara nguva imwe chete. Daro cherechedzai kuti munguva yakapfuura takataura nezvechiwerengo ichocho cha10 kuti chine chekuita neEurope. Daro iko zvino tinoona dyidzane yazvinayo neEurope, nekuti kuvazhinji Europe kare yaingova nyika ine mandudzi dzakapandana, asi iko zvino zviri kutaura chinhu chimwe chete chirimo muzviprofita zveBhaibheri. Kubatana ikoko ndiko kwakunzi EU iko zvino, kuti pave nechisikwa chinonzi European Union. Zvakadaro madzimambo ane 10 aya ane chekuita neEuropean Union, ndiko kunongedzwa kweEU muzviprofita zveBhaibheri. Saka iko zvino EU iri kutungamirwa naamai ava,
ndiwo wasingashaike pamisangano yawo ye-EU iwo amai vari pano pamufananidzo uyu. Amai vamwe chetewo ivo ndiwo wanowanikazve mukati meungano inonzi G7 kange ichiitwa nguva nenguva. Nokudaro ipapa ndipo pane misoro minomwe pamwe chetepo nenyanga dzine 10 pamusangano iyoyi ye wanotonga mukati meEurope saizvozvi. Zvino iyo EU pachayo ine nhoroondo yemanyuko pa treaty yakaitwa mugore ra 1957 muRoma, kuRoma kuna Papa. Saka dzakange dziri pfungwa dza Papa kuti pawepo nechisikwa chinonzi EU. Saka EU mwana wechipapa nekuti ndiwo vanobara chisikwa chinonzi EU. EU ndiyo yakawambwa gore ra 1957. Mawambo nemanyuko misoro minomwe pamwepo nenyanga dzine 10 dzichiungana pamwe chete mu G7 pamwepo nomudzimai nomukadzi uya. Saka pano tine misoro minomwe, tine nyanga dziri 10, tine mukadzi achionekwa akatasva ichi chikara. Sekuzviona kwataita kuti kekutanga Papa wakaenda pamusangano we G7 ndipo pane nyaya yedu nekuti pamashure apo European Union yaingoita zvayo misangano yayo, asiko zvino pakange pakatasvwa nomudzimai. Ndizvo zvimwewo neG7 makore mazhinji waingozviitira musangano yayo, asiko zvino pana Papa. Aka ndiko kanova kekutanga kuti wanova pamwe chete. Ndianiwo zvekare akanga ariko kana asiri mukuru we-United Nations. United Nations ndicho chikara, ndo muiri wechikara ichocho kana tikazvisa nemazwi iwayo. Nokudaro tine chikara chinonzi UN, umwe dzinonzi G7, namisoro minomwe iri G7. Nyanga 10 ndidzo EU. Misoro minomwe misoro yevatungamiri we G7. Zvese izvozvo zviri pachikara chiri kutungamirwa na Pope Francis, kutaura katolika yapasi pano. Chimwe chatinoda kunzwisisa ndechekuti patunga 1260 years munhoroondo yekare, kune vanoverenga nhoroondo yebhaibheri yechiprofita, kubva yazowana chironda chinouraya sokutsanangurwa kwazvinoita kuna zvakazarurwa 13. Apo Papa wenguva dzakare pakaitika chironda ichocho akabatwa nemuuto weItaly ainzi Bathia 1798. Ndiro wanga rekusvika pakuuraya rinotaurwa nazvaro. Asi pamashure 1929 inonzi Lateran Treaty ndo yakatanga kuunza kurapwa kweiri wanga. Apo chipapa chakawana Vatican City nedzimwe kodzero dzacho. Ndiwo mawambo ekurapwa kwewanga. Kurapwa uko hachisi chinhu chezuva rimwe chete, asi zvichinotora nguva. Wanga guru rinotora pamwe mwedzi kana makore kana nguva yakarebesa. Nokudaro kumudzimai uyu kana kuti kereke iyi zvinhu zvemakore mazhinji kuti zvizadzisike kurapwa kwewanga. Saka pamudzimai uyu kurapwa kwewanga kunotaura kudzoserwa kweukuru hwake hwekutonga kwaaiva nako sakare. Kutonga kwachakaita chipapa 1260 makore muEurope munguva yeMiddle Age. Zvakadaro apo Papa Francis wakamira pamberi peUN muna 2015, izvi zvakava danho guru rekurapika kweiroro ronda, rekutora simba kudzoka kwairi katolika. Zvino pamberi peG7 waapo zvekare kurapika kuri kuendera mberi, apo Papa wanomira pamberi peavo vakuru vepanyika saizvozvi paG7 nguva ino, kwakuwedzera neEU, kwakuwedzera neUN.
Aka ndiko kwekutanga tichiona zvese zviri pamwe chete mukuzadziswa kwezviprofita mumazuva atiri kurarama. Nyanga 10 nemisoro 9 zviri pamwe chete nechikara chichikatashwa nomudzimai. Zvose pamwe chete muchimiro chiri kuoneka pamwe chete. Hazvisati zvakamboitika uye zviri kuratidza kuti kupora kwevanga kwazozadziswa kwasvika pakuzara. Zvakadaro takatarisazve pano pavhesi ino tinoona wachinzi wachawana simba samadzimambo pamwe chete nechikara nguva imwe chete. Inoendera mberi chiti iwo wane ndangariro imwe chete wanopa chikara simba rawo noushe hwavo. Vhesi ya 13. Zvino chakanga chiri chiiko chinangwa chapapa kunge aripo pa G7 iyoyo. Chii chaakaenda kuti anotaura nezvacho pa iwoyo musangano paungano iyoyo. Akanga ari akanangei. Zvakange zviine chekuita inonzi artificial intelligence. Saka pano tine nhau dzakabuda musi wa 27 May gore rino. Ndiyo nguva yakange ichigarwa musangano we-World Health Assembly uchiwamba. Ndiyo nguva apo kometi E3 muchiratidzo chemwanakomana yakange iri kudarika mutsetse we-pendulum muhorologium. Saka inguva inokosha inotarwa saizvozvo iyoyo. Munhau idzodzo munotaurwa blockchain, mhando dzemari inowanika pa masaisai nekubatanidzwa kwayo neartificial intelligence. Izvo zvinotaurisirwa kuti zvichave zvinobata mune zvemari, zveutano nezvezviwanikwa zvapanyika. Saka chiko mablockchain? Mablockchain ndiyo midzi yemari dzemhando yavanoti CBDC dzavanobata iwo pachavo nekudzicontrol. Central Bank Digital Currencies ndizvo zvavanoda kuisa pa zvechizvino-zvino zvinonzi pa blockchain. Waruda kubatanidza blockchain yavari kuti artificial intelligence AI kuti zvigowane mukwezvera pane zvemari, utano. Ipapo ndipo panozozadziswa zvokutadza kutenga nekutengesa kwevamwe sezvakataurwa, nokuti kana ukanga usina digital passport sezvavanotaura ivo hauzokwanisa kutenga kana kutengesera umwe. Zvese izvozvo ndizvo zvakapfumbatwa munhau idzodzi. Saka mumaziso meumwe asingazvinzwisise izvi zvinogona kuoneka sezvinhu zvisina maturo. Kuti iko zvino papa sei aine chido chokuziva nezve artificial intelligence nekubatana kwazvo nema CBDC ikoko. Sezvo ari kupindawo mumujaho iwowo wekuti pari kudiwa mitemo yekuti pabatwe zvakanaka zvedzimari idzodzo dzema CBDC nezveutano zvema ID iwayo. Saka uku ndiko kuchidzana kwazvo muzviprofita. Pari kuda kuti pasvikwe ipapo pekuzova nekukontrola ikoko kuti watenge wari iwo wavanoda iwo wane kuteerera zvavanoda chete. Ngatimbotarisai zvakazarurwa 13 sekumbotaura kwatakaita svondo yapera. Apo takatarisa chikara chechipiri chinobuda muvhu United States. Zvakazarurwa 13:11. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika chakanga chine nyanga mbiri segwayana chikataura seshato. Chikara ichi chinooneka chiine umwari pakuoneka kwacho asi chichitaura seshato kana kuti diabolo. Nhoroondo inazvo kuti nyika iyi yakakura iine hunhu hwechikristu yakazotanga kutaura seshato. Kupa mitemo nekubata zvechitendo nenzira yayo yega nyika iyoyo. Nokudaro chapter 13 yazvakazarurwa inotsanangura makuriro kana kuti mafambiro eAmerica kusvika panguva ino. Inototaura kuti yakatanga segwayana kusvika yakuzotaura seshato. Muchiprofita kutaura kunoitika chete nenzira yemitemo. Somutemo wakanga wasumudzwa 1888 wekunamata nesvondo asi hauna kuzobudirira nekuti pane wakauramba.
Asi kana tichiendera mberi nezvakazarirwa 13 pavhesi ya 12 inoti chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho, ndiko kunongedzwa kweukama hweAmerica nechipapa kubva nakare. Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo, nyika ndiko kuti United States, kuti wanamati chikara chokutanga chiya chakapora wanga rokuuraya acho, ndiko kurunzira kwechikara chechipiri kuwanhu wacho kuti wanamate chikara chokutanga chipapa. Ndizvo zvinoendera mberi kubva 1929 pakurapwa kwewanga rechikara zvichienda kumagumo kusvika kunguva yatiri. Vhesi ya 13 yobva yati chinoita zviratidzo zvikuru zvokuti chinoburusira moto unobva kudenga panyika pamberi pawanhu. Ichi chiprofita chinonongedza nyika imwe chete pasi pezuva yakaseenzesa mhando yezvinoputika zvehondo atomic bomb muhondo yakamboitika, neiyo nzira moto ukaburukira kubva kudenga uchienda pasi kuwanhu. Nokuti pokutanga kana richiputitswa rinokwira mudenga pakupfurwa kwaro rozodzika richibva kudenga. Saka izvi zvinongedza chiratidzo chikuru icho United States yanga ine simba rekuita pamberi pawanhu wayo, kushandisa zvombo zvenyukliya mukati medzihondo. Izvi zvese hazvaitirwa pasina, asi zvaitirwa chinangwa icho Bhaibheri rinotiudza nezvacho kuti chinenge chiri chinangwa chei. Chinangwa ndechekuti chikara chechipiri US chigonyengera, verse 14 inoti chinonyengera wanogara panyika, kutaura munyika iyoyo, nezviratidzo zvachakapiwa kuti zviite pamberi pechikara, chichiti kuna vanogara panyika kuti waitire chikara mufananidzo chiya chakanga chine wanga romunondo chikararama. Saka zvinenge zvichiitirwa mufananidzo wechikara chokutanga chipapa kuti warasise vanogara panyika. Ndizvo America yakabva yatoitawo nemari dzerudzi rwemakoini ichicherechedza kusvika kwakaita papa munyika iyoyo, zvinotirangaridza musoro wegoridhe wamambo Nebhukadhinezari. Izvi zvakaitwa 2015 kuita nekuitwa kwechiumbwa ichocho chaNebhukadhinezari. Izvo zvaiitirwa kuti papuwe simba kuchikara chekutanga. Izvi ndizvo zvine ukama nemufananidzo iwowu wakaitirwa chikara pamushure pekuvhakacha kwapapa kuUnited States of America. Svondo yapfuura takataura neizvozvo muvhidhiyo yadarika. Takataurawo nezvemutemo wakanga warohwa wezvesabata, mutemo wekuchengetwa kwesvondo. Zvose izvozvo wakanga uri muzamo wekuda kuti pave nechifananidzo chechikara ichochi. Chikara chekutanga kureva chipapa panochengetwa svondo. Ndiwo muzamo wekuda kuti paitwe chifananidzo cheichochi chikara, kuti chigonamatwa ichochi chikara chekutanga sezvinotaura Bhaibheri muzviprofita zvinoyera. Asi izvi hazvina kubudirira panguva iyoyo, saka mizamo iri kuitwa mimwe yekuti zviitike izvozvo. Ndizvo zvatiri kuona iko zvino mizamo iyoyo iri kuitwa kuti wabuditse chikara chemufananidzo wechikara ichocho. Nokuti pamashure mufananidzo iwo wanga usati wabudirira kuitwa kwawo. Tinoda kuti izvi zvinzwisisike, nokuti kana pachitaurwa nezvemufananidzo wechikara pari kutaurwa nemufananidzo wekuna Dhanieri, chinhu chechinamato. Nokuti chiprofita chinoti mufananidzo wechikara chakanga chakuwadzwa neronda rinouraya. Saka kutaura chipapa, chinhu chinoita kuti vanhu vakwezverwe kunamata chipapa, kudhonzera vanhu kuchinamato chechikatolika. Zvino izvi zvinotidzorerawo ndangariro kuhondo inonzi World War II, apo moto iwowu
wakataurwa wakaburukira kubva kudenga, nokuti manyuko eUnited Nations anobva pashoko rakataurwawo napurezidendi wenguva iyoyo weAmerica ainzi Roosevelt, akanga achitsvaka kugutsikana kuvanhu kuti paitsvagika raizotonga pasi pose kuti rione nezvekudzivirirwa kwehondo dzepanyika pose munguva yaizoteera, nekuti pakanga paitika hondo iyi. Saka panguva iyoyo vanhu vese vakanga vavhunduka nebhomba reHiroshima iroro, saka vakakurumidza kuzvibvuma zvaitaurwa napurezidendi Roosevelt. Zvino ipapo ndipo pane kuzadziswa kwechiprofita chokuti wanonyengera wagari womunyika kuti wanamate chikara chokutanga nokuchiitira mufananidzo wakweichocho chikara kana kuti bato raizoita kuti vanhu wagumisidze wakunamata chifananidzo chechikara. Pokutanga unodonhedza moto kubva kumudenga kuti uone kunyengera vanhu kuti zvinofanira kunge zviripo kuti izvozvo zvisaitike ndezvizvi. Ndo zvawakaita izvozvo. Bhaibheri, bhuku raJehovha, soko retoera, rinozviisa pachena izvozvo. Saka wakati ngatiite boka rinobata ndudzi dzese dzapasi, International Organization, kuti igozonzi UN, kuti marudzi ose ange ari akabatwa. Naizvozvo kubudikidza neichocho chisikwa kana kuti boka reUN racho, waizonyengera vanhu vese kuti panamatwe chikara, mufananidzo wacho wechikara chekutanga. Pakarongwa kuti panofanira kugadzirwa chifananidzo icho chaizoita kuti vanhu vese vakotamire kuchikara. Ndo wakanga urongwa hwavo mukuwanzika. Mapoka kana kuti muboka guru rakadaro ndo mane mitemo yavanoti equality yezvedzingochani nezve zvinonzi human rights pasi pose. Zvese izvozvo zvichibudira muchikara kana kuti boka iroro, bato reUN rine nzira zhinji dzekubata panyika pano pose, nekusanganisira wana World Health Organization nekuti ndezveUN izvozvo. Kwazvino vari kusenzesa zveutano nekuti zveLGBTQ zvedzingochane pamashure zvakange zvatadza kubudirira pasi pose, nokuti pane vamwe vakazviramba. Zvakaonekwa izvozvo zvedzingochane muna 2015 apo United States yakatanga kuita mutemo wokuti vanhu varorane murume nemurume kana mudzimai nemudzimai. Ndiyo yavaiti Gay Marriage Equality Act, kutaura nemutemo wezvengochane. Seizvozvo zvinonongedza chifananidzo chakataurwa kuna Dhanieri, chifananidzo chaNebhukadhinezari. Kana dai zvazvo Bhaibheri risingatiudze kuti pakanga pane chiso chaani pamufananidzo waNebhukadhinezari, tinozviziva kuti pakanga paine mufananidzo wake, haaizoisa umwe. Nekuti Bhaibheri rinoti ndiye akanga ari musoro wegoridhe. Musoro wegoridhe iye kutaura chiso chake iye Nebhukadhinezari. Saka vanhu pavaikotamira mufananidzo wakaitwa naNebhukadhinezari paine musoro waNebhukadhinezari, waikotamira Nebhukadhinezari. Ndizvowo zvimwezvo zviriko mumakore ano, kuti mufananidzo wechikara wakatangwa saizvozvi unotaura chiso chechikara ichocho. Nokudaro vanhu vanenge vachikotamira chikara icho chiripo paRome. Ndicho chine zvese izvi mukati macho, nekuti Mwari anoona zvomukati kwete kunze. Asi isusu vanhu tinoona zvokunze. Ndo mhaka takamirira kusvikira nguva ya2018 apo matambudziko akatanga kuonekwa mudenga, kusvikira tichizoona zvakange zvakawigwa mukati mekatolika makore ese. Ndipo pakaiswa pachena zviito zvekatolika apo pakabuda nyaya dzekubatwa zvibharo kwevana nekuitwa madzimai nevanhu vechirume. Zvose izvi zvinhu zvirimo nokuzara kwazvo mukati meutungamiri hwechikatolika, asi zvinogara zvakange zvakagara zvakawigwa makore ese aya. Zvekare hazvibatawo katolika chete, asi zvinosanganisira nemakereke anofamba sesamai wari chifewe, makereke mamwe. Izvi zvinonyangadza zvikuru, zvisina kufanira, asi zvinogara zvakawigwa mukati memakereke iwaya.
asi zvose izvi zvinoisa pachena chimiro chaicho chechikara icho chinotaurwa mubhaibheri, chikara cheparoma, iyo katolika nechipapa chayo. Kunyangwe zvazvo kunze wachioneka wari vanhu vanoyera, vatsvene, vane kupfeka kunoratidza utsvene, zvimwewozvo nemamwe makereke kwatinonzwa nezvevatungamiri wavo nguva nenguva, zvinodzakara zvichibuda mudzinhau kuti wane zveupombwe zvavanenge vachiita, kuratidza pachena zviri chaiwo mabato aya. Ndizvo Bhaibheri richitaura nezveupombwe. Izvi hachisi chinhu chakanaka, uipi, zvinyangadzo zvemhando yepamusoro, kumhurwa kwechimiro chaMwari kubva pamawambo chinoti munhukadzi nomunhu murume umwe chete muwanano. Ichocho ndicho chimiro chaMwari, murume mumwe chete nomudzimai mumwe chete. Asi chimiro chechikara chinopangidza ukara, ndosaka pachiitwa zvinhu zvinotaridza umbukanana, kuti munhu zvaangonzwa achida kuva achiita, kana akanzwa achida kunge ari mumwe murume, kana kuti achinge achida kunge achida umwe murume, zvese zvinongonzi ngazviitike nekuti tiri mukanana, ndo mufungo unenge uripo. Izvi ndizvo zvinonzi ngazviitwe neUN muzita rema-human rights. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 15 tichidzokera pairi. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya kuti mufananidzo wechikara utaure. Izvi ndizvo zvinotipangidza kudzorerwa kwechinamato kumufananidzo wechikara, chikara chekutanga chiya. Ichiendera mberi inoti, chirayire kuti wose wasinganamati mufananidzo wechikara waurawe. Apa ndipo panopinda zviye zvema-CBDC, kuti waite kuti dzimari dzedu dzinge dziri dzinoonekwa nawo kuti dziri kufamba sei, uri kutengei, uri kuishandisa mashandisiro api, nokukudzidzisa kuti unokwanisa kuishandisa mashandisiro akati kwete akati seizvo iwo wanoda. Nokuti kazhinji kana tichinzwa kunzi chichauraya, vanhu vazhinji tinotarisa kuti pachaita ukatakata hwevanhu pasi panyika pano, kuwose wasingakotamire mufananidzo wechikara. Asi ndizvo here zvazviri kureva kana muri muchiprofita imomo? Kwete, zviri kutaura kuti unourayiwa nenzira yekuti kana ukanga usingakwanisi kushandisa mari yako nenzira yauri kuda, unenge waparadzwa, kana paine mumwe ari kuikontrora mari iyoyo. Saka kana ukanga usingakwanisa kushandisa mari yako, wafanana neanyaradzwa. Kunyaradzwa ndiko kuurayiwa. Izvi ndizvo zvinotaura kuurayiwa kuri pana zvakazarurwa, kunyaradzwa kwewanhu iwavo, kwemutoo iwo. Taakurarama munguva kwete sezvo zvanga zviri panonzi ma-dark ages, apo paiurayiwa vanhu nekupiswa saitambonzwa zviya. Iko zvino izvi zvaakunzi zvese zvinobvumika, tinofamba nechakati nechakati nekuti ndo rusununguko. Asi wotora mamwe masimba anofanira kunge aripo kuti vanhu vararame zvine rusununguko rwechokwadi. Saka unogona kunyaradzwa kunana YouTube, kunana Facebook nekune zvimwe, nekuti vanenge vasingafambirane neshoko raunenge unaro rinopokana nezvavari iwo. Kana uchibuditsa pachena zvine chekuita nezvikara izvozvi nekuzvipfumura pabanzi saizvozvi. Ndiyo mhaka muchiona mavhidhiyo edu eministry ino mazhinji tisingakwanisi kungoaisa zvakasungunuka panzvimbo dzakadaro, nokuti zvinonzi moyo wekatolika haushanduke kuita chimwe chinhu zvauri ndizvozvo. Kubva nakare kuma-middle age, dark age nazvino inongova iri nemwoyo umwe chete. Katolika haisanduke, chinongoshanduka chete kamuitiro kazvo, asi mwoyo ndeumwe chete, maurayiro ndevamwe chete, kunyararidza. Saka izvi zvinotiusvitsa panguva yatiri iko zvino, apo vanhu vari kunyararidzwa nenzira yekutorerwa masimba avo, apo mufananidzo wechikara uri kugadzirwa. Zvino zvakadaro tingada kutarisa zvishoma-shoma pana zvakazarurwa 15 timbonzwa zviripo ipapo, nokuti ipapo tinoonawo zvekare nguva ino yatiri, nguva yekutsamwa kwaMwari.
Zvakadaro zvinotaurwa pana zvakazarurwa 15 vhesi ya 1 zvichinzi, zvino ndakaona chimwe chiratidzo kudenga chikuru chinoshamisa ichi: watumwa vanomwe wana matambudziko manomwe okupedzisira, nokuti kutsamwa kwaMwari kwakapera navo. Iri ishoko rekuti ukangoverenga uchimhanya saizvozvo haugone kubata kuti zviri kunzi kudii. Nokuti kana tichifunga nezvematambudziko manomwe okupedzisira, tinongofunga nezvekudirwa kwawo chete chete, tisingatarise zvimwe zvizhinji. Asi pano tiri kuratidzwa watumwa vanomwe nemidziyo yavo vanouya kozozadzirwa midziyo iyoyo yekutsamwa kwaMwari. Ndicho chokutanga, hakwesi kudurwa kwawo asi kuzadzwa kwemukombe wekutsamwa kwaMwari. Zvino mumufananidzo uyu tiri kuratidza kuti mukombe iwoyo mukombe weOrion. Izvi zvinotidzorera kumashure kuzvidzidzo zvedu zvekare zvinoratidza nguva iyo mukombe wekutsamwa kwaMwari wakazadzwa nayo. Nguva inobva pamakore 2015 zvichienda pamberi. Takaona ipapo chiratidzo ichi chinoshamisa chikuru mudenga, chiratidzo chamatambudziko manomwe ekupedzesera, chichizadziswa mumatenga musi wa 20 August 2018. Asi haisiri nguva iko zvino yekuti titarise zvese izvozvo, asi pane chiro chimwe chete chatiri kuda kuti tidzure ipapo chikakosha chinotidzidzisa zvazvino. Tikange takatarisa ichocho chiratidzo, iko zvino tinoona watumwa vanomwe nematambudziko avo wose wakaratidzwa mudenga pamusi umwe chete. Izvi takazviona kare tisati taane ruzivo serwataanawo iko zvino. Zvese izvozvi zvakange zviri zvinhu zvaisimbisisa zvakange zvaonwa pachiringanguva cheOrion, izvo zvataidzidza panguva yakare iyoyo zvainongedza mazuva iwaya akabuda echiratidzo chinoshamisa ichochi. Ipapo ndipo takasumudza meso edu tichitarisa mazaroti ese kubva taona ichochi chiratidzo chikuru chinoshamisa chematambudziko manomwe ekupedzisira. Rimweni rematambudziko iwoyo rechishanu rinoratidza constellation yaOphiuchus akagara pamusoro pechikara, munhu agere pamusoro pechikara. Ko iye pachake Ophiuchus akabatei? Chii chaakatakura? Akatakura nyoka mumaoko make. Ndizvo zvinopa kuti Ophiuchus apiwe zita rekuti mutakuri webukanana, wechikara, weshato. Izvozvo zvinonongedza kumunhu umwe chete anokosha, anofanira kuzivikanwa nezvake panyika. Ndiye akatasva chikara, ndiye Papa Francis. Ndiye akabata nyoka. Nyoka inomirirani? Nyoka inomirira Diabolo, Satani. Saka ipapo tinoona zvese izvi kuti zvinonongedza kuiye murume wechiwi, munhu wechinyangadzo. Iye ana Satani pachake. Ndiye akatasva chikara, chikara chine misoro minomwe nenyanga dziri 10. Taona izvozvo, ndinoda kukoverana nemi vhidhiyo iri pano yatakapa musoro wokuti dombo rakarowa chifananidzo, kureva icho chifananidzo chaNebhukadhinezari. Neiroro dombo rinouya risina kukandwa neruoko rwomunhu, rinoputsanya chifananidzo kutsoka kwacho nokuchirowa. Saka ngatimbove nekamukana kapfupfupi kekuona iro vhidhiyo, tigoona kuti Ophiuchus anodyidzana sei kana kuti anonongedza sei Papa Francis.
Vhidhiyo iyoyi taona zvinhu zvakasiyana-siyana zvatakadzidza nezvazvo muzvidzidzo zvedu zvadarika. Onawo zvekare kukosha kwayo nekupedzisira kwayo ichidomora vhesi yaDeuteronomy inoti zuva rinouya apo izvi zvichazozikanwa. Saka zvepanguva iyoyo kwakanga kuri kuzadzwa kwemikombe, asiko zvino tinotarisira kudururwa kwemikombe iyoyo nekuti ndiyo nguva yatiri kurarama. Gore rematsiwe aMwari ndiyo nguva yatinotarisira kuona zviro izvozvo zvichizadziswa nekudirwa kwemikombe iyoyo. Zvichida ino ndiyo nguva yekusimbaradzana zvikuru kuti zvinhu zviye zvazosvika, nekuti pamashure apa zvainge zvisati zviri zvinosvika, asi chiratidzo chairatidza kuti zviri kuuya nekuti zvakanga zviri mudenga. Chiratidzo chaitaura kuti watumwa wanomwe waigamuchira mikombe yawo kudururwa kwekutsamwa kwaMwari, ndiye zvakazarurwa 15 verse 1 iyeyo. Asi zvese zvematambudziko ekupedzisira manomwe zviri muna chapter 15 na 16. Saka izvi zvichiratidza izvi ndezve vhesi imwe chete, asi pane zvizhinji zviri mudenga zvematambudziko iwayo. Izvo tinokurudzirana zvikuru kuti tisimudze meso edu titarisise. Neiyoyo nzira tinogona kuona kuti mamwe mavhesi anozadziswa sei nguva iyoyo yekupedzisira. Nokuti iyo ino nguva gore iro rino zvichinobata rinouya, matambudziko anofanira kunge ari kudururwa, kana kuti mamwe akatodururwa. Tiri papi? Izvi ndizvo zvatinofanira kuti tidzidze tichitsvaga nekunzvera pabhuku yaJehovha. Tinodaro nokuti tenzi Mwari haasi kutisiya murima, asi anotifambisa muchiedza chake. Ndinodaro nokuti nechekare Mwari wakatotipa chiringa nguva chinonongedza matambudziko manomwe mudenga imomo, nokuti hawaite zvinhu zvavo zvisina kurongeka nenguva yakafanira. Saka chiringa nguva ichocho chinoda kuti chidzidzwe kuti tinzwisise zvizhinji zvenguva yatiri, nokuti mukunzvera ndimo mukudzidza zvizhinji. Somuenzaniso, kana zvichinzi muna zvakazarurwa 16 watumwa wanobuda mutemberi rekudenga, zvedi kana munhu achiona mavhidhiyo mazhinji atinoita anofanira kuziva kuti temberi mudenga chii. Zvekarewo kana pachinzi panopiwa matambudziko mumikombe, nokudaro panofanira kunge pane ruoko runopa rwacho. Saka mudenga umu zvirimo kune vanenge vari kunzvera nesu, wanoziva kuti wanotarisa papi ndepapi pazviri izvozvo. Regai nditi wachitarisa munguva inowa pamashure pa 28 May 2024, nokuti munguva iri pamashure penguva iyoyo ya 28 May zvichienda pamberi ndo nguva yegore rematsiwe aJehovha. Saka munhu kana achitarisa mumatenga, zvikuru sei zviripo pamakombiyuta iko zvino, wana steralium iwavawo, munhu anokwanisa kuva nekuona zviri kuitika mudenga nekuva nenzwisiso iri nani pakunzverwa kwemashoko pazviprofita zvemazuva ekupera kumazuva. Saka zvakadaro, chimwe chezvinhu zvinobuditswa muvhidhiyo yatabva kuona iyo ndechekupupurirwa kwechiringa nguva cheOrion chatakanga tinacho nekudzidza munguva zhinji yakapfuura, chichipupurirwa nemudenga nezvakange zviripo pachiratidzo ichocho. Nokuti zvisati zvadaro, zvisati zvapo zvechiratidzo ichocho 2018, takanga tanzwisisa kubva kudzidza pachiringa nguva cheOrion clock chichitipa mazuva iwayo akazoonekwa achipupurwa nechiratidzo, zvichitopupurwa pamusi chaiwo wakanga wakanongedzwa nechiringa nguva cheOrion ichocho. Tikaona kuwepo kwekuora kwemwedzi uko kwanga kwakanongedzwa zvekare pachiringa nguva ichocho cheOrion, rakanga riri zuva rakanangana nekuzadzwa kwemukombe wedambudziko rechishanu. Zviri kutsanangurwa sekusvibiswa kana kuti dima pachigaro chechikara. Zvese izvi zvakaiswa pachena zvichinongedza Papa Francis.
Iyi ndiyo yakanga iri nzira yekuratidzwa kwazvo mudenga zvakanga zviri kuitika panyika. Zvino tinoona Papa Francis akagara pamusoro pechikara ichochi chine nyanga dzacho 10 nemisoro yacho 9. Saka kana tichiona chigaro cha Papa Francis nenzira yaari kutonga zvino, kana zvanga zviri muno mvuri wezvaiuya zvakanga zvichiratidzwa mudenga saizvozvo, zvino zvino taakumuona agara, kureva kuti zvino taakuzofanira kuona kuparadzwa kwechigaro ichocho sezvinotaura chiprofita. Nokuti kuna zvakazarurwa 17 tiri kutaurwa kuti tenzi wari kurwa nechigara ichochi. Nokudaro kana munhu akanzwisisa kuzadzwa kwemikombe iyi, anovawo nenzwisiso yekuzodirwa kwazvo pamberi. Zvakadaro hatina kuzenge taenderera mberi muna zvakazarurwa 17 apo panotaurwa nehondo negwayana. Hondo pakati pegwayana nenyanga dzine 10 dziya. Iyi ndiyo hondo iri muchapta iyoyo ya17 iyo takakambotaura nezvayo zvakanyanya mumashure. Asi ndizvo zvinhu izvozvo zvimwe chete zviri kusangana zvino izvi kuti maCBDC, artificial intelligence nemapasipoti ezveutano ayo, zvese izvozvo ndizvo zvombo zviri kuseenzeswa nechikara kurwa negwayana. Nguva yakapfuura takaona kuti European Union yakanga iri kubatana neWHO kufambiswa kwezvema ID ezveutano. Izvo United Nations yakanga yakutoti inoda kuti zvive zviri chinhu chainofambisawo mberi zvakanyanya. Saka tinoona kujidzana kwenyanga dzine 10 kureva EU neiyo hondo mukurwisana kwazvo negwayana neavo wari negwayana. Nokuti shoko rinoti avo wane gwayana ndevo wakadanwa uye wakasarudzwa. Saka tiri ipapo tingada kuti tibva tadzidzisanawo zvekare kuti nguva yatiri ndio nguva yemufananidzo wewasikana wane 10. Tinodaro nokuti tinoona kuti vanhu vachiri vawaite, nokuti kurara ndiko kunongedza kusaitenda kwavo, ndiko kusamuka. Izvi chinhu chikuru, nokuti tiri kuedza pano kuti vanhu vaone chokwadi chiripo. Zvinhu zvese izvozvo, maCBDC, mavaccine passport, ndizvo zvombo zvokusunga nazvo vanhu sokusungwa kwakaitwa mukadzi uye pamufananidzo uye. Nokuvanyaradza kunova ndiko kuuraya. Asi vanhu havazvinzwisise uye vanoramba wakarara. Saka kusatirimuka ikoko kunoita kuti tifunge kuti vanhu havasati wanzwa rudaniro rukuru. Izvi chinhu chinosuwisa nekuti vazhinji havasi kupepuka, asi pane shoko rikawanda raenda kunze kuti vanhu vamuke. Saizvozvi chiratidzo chemwanakomana chakaratidza kuti zvino Jesu akuuya. Saka chii chimwe chichada kuitwa kuti vanhu vamuke? Ino ndiyo nguva yekuti vanhu tiri kufanira kunge tamuka tichiparidza shoko rekuuya kwaKristu, nekuti chiratidzo chake chiri kunongedza kuti ari kuuya. Ndizvo Jesu akazoti kuna Luka 18 vesi 8, asi mwanakomana womunhu kana achisvika uchawana kutenda panyika here? Kureva kuti anenge achitsvaga vanhu wane kutenda, wanotarisa zvinhu nokutenda, wanoona zvinhu zvisati zvaoneka nekubatika, ndiko kutenda. Ndiyo saka tiri kuti saipapapa dai vanhu vakanga vachidzidza pachavo, ukazvidzidzira matambudziko manomwe, unoona kuti ekutanga 3 akasiyana neanoteera rechina nerechishanu nerechitanhatu kusvika pane rechinomwe, ane musiyano waanawo pakuzadziswa kwavo. Zvino kuri kunzi zuva rinopisa vanhu. Apa taratidza kuti US iri kupisa vanhu sei sezuva muzviprofita, kana kuti yakapisa sei, nekuti zvakaita seatomic bomb rinenge zuva radonhera vanhu. Asi tikazviona zvazvo zvadzikiswa, hazvisisiri kutenda nekuti zvatoitika.
Ndio mhaka Bhaibheri richiti kuna vaHebheru 11 vhesi ya 6, kana tikange tisina kutenda hatigone kufadza Mwari. Zviri kutsvaga kutenda kwacho kuripi iko zvino tinopama nguva nenguva zvedi tenzi ari kuuya, taamu nguva yekudzoka kwa Kristu Jesu ari kuuya. Iko zvino tiri mugore rematsive ake, saka inguva yekuti munhu nemunhu atore danho. Tinotaura zvinhu izvi uye zvikakosha sezvatakambotaura pamashure, kuti kana tisingade kuwakira paivhu, Jesu anoti, inzwai mashoko angu uye muaite. Ivavo vanonzwa mashoko atenzi nekuaita ndo vanowakira padombo. Asi avo vanoti wakanzwa mashoko wofambira mberi neupenyu hwavo semazuva ese, vanowakira pajecha. Saka tiri kufanira kutora matanho. Kana ukaona kuti Katolika kereke ndiye mudzimai wakataurwa kuna zvakazarurwa 17, apa iwewe uri nhengo yekatolika iwe, kutaura kuti uri kufanira kutora danho rekubva imomo. Ita chimwe chinhu maererano nazvo. Kana kuti kana uri umwe wemakereke ari kutaurwa semazvifeve, shoko riri kuti budamo munhu wangu, budamo munhu waMwari. Ndizvo zvokutaura Jesu Kristu kuna zvakazarurwa 18 vhesi ya 4. Haugoni kuenderera mberi sezvese zvakangofanana, asi nomuromo tichipupura kuti Jesu akuzouya, tiri kurarama mumazuva ekupedzisira. Asi tinongoita sekuti upenyu hunoenderera mberi kunge pasina magumo. Asi kana usina kutenda, ucharasikirwa nechimwe chikuru chinokosha chinofanira kuti chiitwe. Kuti muvhidhiyo yapfuura takatsanangura kuti nhamo yechipiri yakadarika sei. Rangarirai chiitiko chekudengendeka chakabva kuitika apo zvemanyepo ese ezvemishonga wedziwa akabuda pachena kuAmerica. Izvi ndizvo zvinotaurwa kuti ndiyo earthquake yakadengendesa panyika. Asi kana munhu asina kutenda kwa izvozvi, anorasikirwa nezvikuru. Inoti zvakazarurwa 11 vhesi ya 14, nhamo yechipiri yapfuura, tarira nhamo yechitatu inokurumidza kusvika. Zvino nenguva imwe cheteyo panobva panzi, zvino nenguva iyoyo kudengendeka kwenyika kukavapo, chegumi cheguta chikaputsikira pasi, navanhu vane zviuru 9 wakaurawa nokudengendeka, wakasara wakatya wakarumbidza Mwari wokudenga. Endera mberi ichiti, ipapo wavakuru wana 24 vanogara pazvigaro zvavo zvoushe pamberi paMwari wakawira pasi nezviso zvavo wakanamata Mwari wachiti, tinokuongai imi Ishe Mwari wamasimba ose, muripo makange muripo, nokuti makatora simba renyu guru mukabata ushe. Saka kana pasina kutenda iko zvino kuti zvinhu izvi ndizvozvi, kwanise kunge unonzi uri kunamata Mwari. Nokuti iko zvino chikonzero chekunge vanhu vari kunamata Mwari chiri kupuhwa pavhesi iri pamusoro zvishoma, vhesi ya 13 inoti, wakasara wakatya wakarumbidza Mwari wokudenga, wakasara pazvakabva kuitika zvamazuva ekupedzisira izvozvo. Wakasara ndo wakachengetwa munhomba dzakange dziripo mumakore apfuura mashoma shoma. Saka tikasatenda tinenge tisina kutenda muna Mwari. Zvinocherechedza pavhesi ya 17 kuti kana vachinamata wacho wakasara vanotenda vachitenda vachiti kudii, vanoti, tinokuongai imi Ishe Mwari wamasimba ose, muripo makange muripo, nokuti makatora simba renyu guru mukabata ushe. Vanorumbidza Mwari vachiona kuti Mwari ndinguva akanga aripo neunouya. Asi tichingochenjedza, avo vari kunzi vakuru vari 24 ndio kutaura kwaMwari kunongedza kwavo Orion, chiringanguva cheOrion. Vavakuru vari 24 paOrion ndiko kuti maawa ayo ari 24 sechiringanguva chiri mudenga. Nokudaro tinoziva pokutotarisa nechekare. Kuno uyo asingateveri izvi anorasikirwa nekurumbidza Mwari kwakataurwa apo, saka anenge asiri rutivi rweivavo vakasara. Ndizvo tinoti, tenzi wari kuuya, vanhu vaMwari ngavamuke vapepuke. Wamuka saizvozvo wafambise shoko rakadai rekuti anouya. Kuti mumufananidzo wa Mateo 25 zvinoitika pakati pousiku,
apo vanhu panguva iyoyo vanonzwa shoko rekuuya kwemukwambo, asi shoko raMwari haritiudze kuti shoko raidaidzirwa nani, munhu iye pamwe ndini pamwe ndiwe. Rudaniro irworwo runotaura kuti mukwambo anouya, saka vanhu vakarara ngavamuke nekuti anouya. Bhaibheri rinotitaurira kuti vanhu vakatora danho racho raiva rekumuka kuti varindire mukwambo akange ouya. Saka zviri pachena iko zvino kuti ino ndiyo nguva yekumuka. Zvinokosha iko zvino kuti mutendi woga woga ateerere zvinhu izvi, azvinzwisise, atore danho, ape rumbidzo kuna Mwari. Rumwe rutivi rwokupa rumbidzo iyoyo ndiko kupawo shoko iri kuvamwe kuti navo watirimuke pazviri, tirindire mukwambo anouya, nekuti nguva ndiyo iyi. Ngativei takatarisa, ngativei tinocherechedza, ngativei tinonzvera, ndokutaura kuti chidakadaka chiripo pakutsvaga izvi zveumambo hwaMwari unouya. Iri ndiro shoko riri kupuhwa naTenzi Mwari, ari kuriratidza nemifananidzo mudenga. Saka tinokurudzira munhu wese ari mutende kuti atsvage nekunzvera zvinhu izvozvo. Zvakadaro izvo tichaona kuti Tenzi wachatitungamirira sei muzvidzidzo zvinotevera. Zvakadaro ngativei nemunamato. Baba wedu vari kudenga, zvedi apo tinoona zvose zvamatiratidza nezvamunotibhedhenurira mumakore ese atafamba kusvika zvino, uye nenguva apo inofamba tinoona kukosha kwenhano imwe neimwe yamatitungamirira kusvikira pari zvino. Tinogona kunge zvimwe zvacho tisina kugona kuzvibata nekuzvinzwisisa zvakakwana panguva iyoyo, asi apo mazuva anoswedera munguva yekudzoka kwenyu, tinoona kuti zvese zvinopindana sei kudyidzana kwazvo wochokoche. Ndizvo vhesi inoti, tinokurumbidzai imimi akanga aripo neunouya, nokuti munoziva magumo kubva pamawambo. Ndimi musiki, ndimi makaisa zvinhu izvi kuti zvive zvinofamba imomo mumatenga, kuti panguva yazvo zvigove zviratidzo kunesu maringe nezviitiko zvemazuva ekupedzisira zvamakaona pamawambo, chimwe nechimwe munguva yacho. Tinokukudzai kunyange zvazvo mhandu iri bishi kuedza kuti chifananidzo chayo chinge chiripo panyika, asi imi munoisa pachena mabasa anobatwa erima. Izvi munozviita kuburikidza neruzivo runobva kumusoro kwamuri. Ndizvo tinokupai rumbidzo yedu nekutidzikinura kwenyu kubva mumisungo yemuwengi. Ndizvo tinonamatirawo kuti vanhu wenyu vanomuka umwe neumwe akucherechedza nguva iripo yatiri, kuti inguva inomhanyira kumagumo, nguva yekuva netariro iri pamusoro kwazvo, nguva yechidakadaka chikuru chinounzwa nekurindira kuwanononokerwa, nekuti zvinhu izvi zvapedyo. Nguva iri kumhanya kwazvo inguva izere nematambudziko, azere mukati menyika yatinorarama, matambudziko mazhinji. Saka kana munhu asingazive kuti zvii zviri kutora nzvimbo imomo munyika, zviri nyore kuwira mumiteyo yemuwengi. Uyo muwengi ari Satani, ari kutsvaga wokudya nokuparadza. Bvumirai Tenzi, vanhu wenyu wamuke, wanzwe izwi renyu, umwe nemumwe wavo atize kubva mumatambudziko enguva ino. Tinonamata izvi muzita raJesu Kristu. Amen.